Maswera here. Ndi baba vachinogurei. Ndofunga ndine mashoko andabva kutsanangura kumanheru kunoku. Pamusoro pechinhu chinonzi political party. Vanhu vasangonakidzwa nokuti tiri opposition kana kuti isusu tinosapota Chamisa, but usina maqualities ekusapota Chamisa, usina V11 ekusapota Chamisa. Andi zvatiri kutoita izvozvizvi V11 ekutatidza kuti tiri kusapota Chamisa. Saka opposition ine vanhu vakawanda stereki vari mundima mayo kana kuti vari mukati mayo. Opposition yakatakura vanhu vakawanda because umbrella yemunhu wese. Vatsva wese unomhanyira kuopposition. Muri kuona vanhu vakashandiswa naGesi apa. Iko zvinezvi no go havachina kukuenda. Vakudzoka futi muchaona kutsvaga matriki mumachannel maWhatsApp group machichi vakitanga vakuda kusapota Chamisa ngekukuku. Vachadzoka futi vakitanga vanhu vachamisa futi muchavaona. Vanhu iva mumagroup imomo machannel maWhatsApp imomo muchazviona. Hakuna munhu wese anogona kuteera dofo kana benzi achiriteera achifungidzwa kuti awana munhu kwaye. Vamwe vari kunyengedzwa neshuga nemaswiti, vamwe vari kunyengedzwa nemhunga, vamwe nechibage, vamwe nechii, vamwe nemasamba, vamwe vari kunyengedzwa nemota nemari. Asi kokupesera kwacho vari kuzodzitorerwa mota dzacho, kokupesera kwacho vari kuzopanichirwa mari iyoyo. Iko zvinezvi vese vanhu vaisapota Chiwenga munangagwa muzanu PF, iko zvino vakumhanya kutsvaka kukienda futi, vakudzingwa. Mukazvitarisa izvozvo munoona kuti kana even mapolitical parties akafanana nehlaba kuna Ngonzera vaya now no go area now. Nezvikiitika mubato iko zvinezvi vari kutotyira upenyu hwavo futi kuti iwo achafumurwa nevamwe vanhu vari kudzingwa mubato. Saka chinonzi political party vabereki ndakuudza ichokwadi. Political party haidiridzirwi navachamisa, haiumbi navachamisa. Vachamisa havaende kunoba kuti vaende bato risumuke rifambe. Vachamisa havaende kumaricho kunotsemura matombo kunoforoma zvidhina. Vachamisa havaende kunomira murodhi nezvipureti kuti tokumbirawo mari. Imimi pachezvenyu vari muSouth Africa gadzirisai bato renyu. Noti kuti tikati tipeme munotendeutsa vanhu, matendeutsa vanhu. Imimi vari muNamibia, vari muBotswana, Mozambique, Tanzania, vari kupi diaspora kuAmerica, Canada, Britain. Munotendeutsa vanhu, matendeutsa vanhu, but pekuwaisa pasina. Chekushandisa kuti vanhu vacho muwatume kuti vafambe vane chekushandisa pasina. Tinogona kuenda kuma-election but tisina ground. Tinogona kuenda kuma-election tisina kugadzira hwaro hwekereke chaiwo iwo, imba yekereke chaiyo. Zanu PF inobhidha nemari, haidiwi nevanhu but vanhu vanotevera mari. Ande muri kuona? Iko zvinezvi mukatarisa Zanu PF inopa vanhu vayo mbeu, inopa vanhu vayo fertilizer. But isusu tine vanhu vane mari kutodarika vanhu veZanu PF. Imi vanhu veopposition vakawandisa. Kunyange tagwira yakaita mari but unogona kuenzana nevanhu vatatu kana vana vari muopposition vanogona kunge vane mari dzinorema. Kune vamwe vane zvigaro mumahurumende dzana America dzana Britain uko. Kune vamwe vane mabhizinesi ikoko vari mumabhizinesi muSouth Africa, Botswana uko. Vana veZimbabwe vane mari. So Zanu inodhisa nemari. Ikangosvika kuti chinogona kutokupawo mari you don't worry, tokupa 200,000 chibata mani. Zvatopera. Chinogura imbombo tonzwa autanga kutotora maratarata one time. Saka isusu dai tine vanhu vanoda political party yedu kusanganisira mabusinessmen ari mukati menyika yedu, dai vanga vaine chido. Pari zvino izvi panofanira kunge pachiumbwa homwe yebato. Pari zvino izvi panofanira kunge pachiumbwa homwe yediaspora supporters, diaspora people. Mari mavanounganidza mari yebato ikoko. Mane muSouth Africa muno mune Zimbabwe zvakabatana naBotswana. Pounganidzwa homwe yemari, mari chaiyo yokusapota bato. Bato redu harina motikari dzakakwana. Bato redu harina mafoni akakwana ekuti vanhu vashandise. Bato redu harina kit yakakwana, musangano wakakwana. Anditi muri kupaona? Imimi wacho munombobuda momboteera vana Ngonzora. Mosiya bato. Munofundzwa kuti unoshandirwa nani? Munomboteera Zanu PF. Mosiya bato. Mombotanga kuti Chamisa hana nyaya. Iko zvino munenge maudzo. Vazhinji makanyara kuti nyata. Iko zvinezvi. Hamusi kukwanisa kuti mutaure ende kutotaura, muri kutotya kuti mutaure. Because muri kuziva kuti makanga majambira bhazi risiri renyu, makanga majambira chikoro chisiri chenyu, makanga majambira nengikiri kereke isiri yenyu, makanga mapinda munzira isiri yenyu. Saka iko zvinezvi vese vanga vachiridza mhururu vasikana nevakomana mumedia muya nekunyara zvinonyadzisaka. Takaitwa mapenzi isusu chinzi vana baba chinogurei hamuna kukwana. Mukanganisa takutosunungura nyika muchazoona, nyika kana ikasununguka muchazviona. Muri kupaona chenazvo? Tapromiswa zvakawanda isu. Muri kupaona?
Saka ndoda kukutaurira kuti shona iripo takagara tichitaura ava isu akomana atisi vana vadiki isu taona zvakawanda zvakatangana natekere izvi zviri kuitwa nezanu izvi azvina kutanga nhasi izvi kukauya vana nhingirikini vana mutambara panguva yana nhingirikini mai manje apa yanotsvangira apa azvina kutanga nhasi. Saka chinonzi political party chandoda kungokuudzai vabereki, idai political party yenyu nezviito nemabasa nezvibereko zvinooneka, nokuti vastalosiziva avagoni kuti vafambe nechipureti murodhi kukumbira mari yebato. Avagoni kuti vafambe murodhi, Chibaya avagoni kufamba murodhi, wana Timba wanani vese vamwe vese kufamba murodhi, wana vasikana vese vana Maitome vese mukaona kuti vana Maitome havasi kugara pasi, vana Stalos havasi kugara pasi, vana Amos Chibaya havasi kugara pasi, navamwe vakasiyana siyana vatisingagoni kudonongodza musangano wakakura havasi kugara pasi vanhu ivavo. Mukavatarisa kuona kuti mari dzavari kushandisa ndedzani, mari dzavari kuisa zvese dzokufonesa dzokuisa zvinhu dzokasa zvinhu ndedzani. President chaiwo wane zvakawanda zvavari kuita. Iko zvine izvi president vanenge vachigara mufuka kwenyu vari kujei because vanotadza kuenda kubasa nenyaya yekushandira musangano. Vanhu vazhinji security ya president chaiyo inoda support, inoda vanhu inoda kudya ine vakadzi ine vana ine mhuri. Saka ndoda kutaura chokwadi chiripo chokuti dambudziko ratinaro nderakuti vanhu veZanu PF vakadzidziswa kupa, vakadzidziswa kubheja, vakadzidziswa kubisa. Isusu takadzidziswa mweya wokunyima, takadzidziswa mweya wekunyima. Tinongovhaira nebato but bato rachona hatiri pfekedzi, hatiri shambidzi. So ndiri kukumbira zvikuru kuti ndiri kuona mukaona muZimbabwe muya vanhu vari busy. Toda kufamba tichikurudzira vanhu mamidia, tichikurudzira vanhu maWhatsApp, tichikurudzira vanhu pese pese. Ngatikurudzirei vanhu, ngatibatei nevanhu, ngatikurudzirei vanhu, ngatishande nevanhu, ngatibate nevanhu, ngatidaidai nevanhu. Hongu vanhu mavakurudzira vanhu vatendeuka, hongu vanhu mavakurudzira vanhu vauya munhingirikini. Mune mari here dzekushandisa, mune mari here dzekunhingirikisa. Saka nguva iyo inei moda kuzoti imi taakuti 2018 makazviona imimi pa 2023 paya zvii zvakaitika pa 2023 paya munozviziva zvii zvakaitika pa 2023 pakazoitwa mushishishi vanhu vari kutsvaga mari dzokuti vanhu vaende kunorejista kuti vakwipidze vanyimwa mari. Pakaitwa shishi yokutsvaga zvinhu zvakawanda vanhu vari kutsvaga nemuno. Dambudziko rine vanhu pachezvedu vanhu hatigoni kugadzirira nguva iripo. Zanu PF ichiwawata zvairi kuita ichita zvairi kuita izvi ichiba mari yenyika. Isusu ngatigare tine homwe yedu, tine mbuwa yedu yokuti kana tikadadirwa kana tikanyimwa isusu homwe yedu inenge yakanaka. Saka ndinokumbira vana muzvinafundo vari kuEurope, vari kuAmerica, kunana Dubai vanosapota musangano unopikisa, vanhu vari kuSouth Africa vanosapota musangano unopikisa, vari kuBotswana, vari muZimbabwe, vana muzvinafundo wamabusinessmen ane mari, vanhu vakawanda varikuita zvakasiyana siyana, vanhu vazhinji vari kuita zvinhu zvakasiyana siyana. So tinokumbirisa zvikuru kuti vanhu ivavo vade musangano vavo, vane mari, vasingasapoti Zanu vanoti vanosapota vachamisa. Taridzai nema-V11 iko zvino izvi muri kuona isu hatina mari, tinoziva kuti hatina mari. Kwai kasina magaro ndokanotanga kupinda mudare rekutamba. Tiri busy mukatarisa iko zvino izvi, tiri busy kuwawata since 2023. Tiri kungovavata, tiri kungoita busy, tiri kungodini muground, tiri muground nokuti hatina magaro. Vane magaro kana vakuuya mudare isusu tinenge tadini tasuruka, vane magaro vodini vaningirikina. Anditi mazvona tiri kutaura kuti vane mari kuti musangano uchifamba isusu tiso kukambena nekukurudzira nekudiridzira. Andi mukuzvona. Saka vanhu vasina mari vacho ngavaite basa kapamedia nepaground. Kunoda kuvhurwa masero kumabranch kumamisha uko. Mumasero chaimo musangano hauzikanwa kuti une masero here akakwana, une madistrict akakwana here, une mabranch akakwana here. Muri kuwarairwa neZanu PF, muchinyengedzwa neZanu PF, muchishidzwa neZanu PF. Zanu PF inenge ichitogadzira masero ayo ende yakatopedza kugadzira masero kudhara madistrict nemabranches. Bato rinopikisa rachona rinoti 1 vanhu vanenge vachingowata. Zvakangofanana nekuti zhinji dzachona ndaana mbwatumbwa tunongowata mumusangano unopikisa, tunongohukura tuchingotaura zvisina nebasa rese. Hatizivi kuti chinonzi bato chii, bato rinochengetedzwa sei, rine security inoda kudya, rine utungamiri huri kushanda, rine vanhu vakawanda variita zvavari kuita. Saka seiko imimi musingagoni kusponza vari kuAmerica, vari kuCanada, vari kuGermany, Australia, vari kuSouth Africa, vari muZimbabwe? Ndonguva yekugadzira iyo kana pane treasury team kana kuti finance team yebato rinopikisa yese emusangano. Iko zvine izvika ngaichiita zvinhu zvinoita kuti vanhu vadini, vanhu vachiita kuti vazive, ngaichiita kuti vanhu vanhingirikire, ngaichiita zvinhu zvinoita kuti vanhu ndo basa rayo iyoyo, ndo basa rayo
kune task force iri kufamba mai manje ichigadzira madistrict, iri kufamba mai manje ichigadzira mabranch, iri kufamba mai manje ichigadzira maningirimi masero, iri kufamba mai manje ichigadzira zvakasiyana siyana mumusangano. Ko vanoona nezvemari, vanoona nezvefinance, nokuti iko zvinezvi tinoda motikari dzemusangano. Musangano hauna motikari dzakakwana. Tinoda mafoni emusangano, tinoda midhudhudhu emusangano, tinoda mabhasikoro emusangano. Vafana vari kumamisha uko vanenge vaida kudai chinzi kuchidhonetwa mari chaizvo chaizvo, kutengwa mabhasikoro akawanda zvokuti dhu. Mabhasikoro kana tikaona 1000 2000 3000 wafana vazhinji vari kumaruzevha vakapiwa mabhasikoro vanofamba famba kumhanya mhanya kuti zvinhu zvifambe. Vamwe vanenge vane zviremera zvepamusoro vakapiwa midhudhudhu zviri kuitwa nezani izvozvo izvo, vanenge vari ningirikini zvichienda nemota dzemusangano dzekuzoshandisa nezvimwe zvakasiyana siyana. Andi muri kupaona. So kunoda diesel fuel yekuti vatungamiri vafambe fambe vachimhanya mhanya, kunoda mari dzekushandisa kuma youth league, vana mai vari mumaruzevha masero chichi zvakasiyana siyana izvi kuti vaone kuita basa, vaone kuningirikina. Iko zvinezvo vamwe vari kupuwa mbeu, vamwe vari kupuwa fertilizer zvichada kusvika iri. Isusu tinenge takapeta maoko tichingotarisa muzani imomo zani zvairi kuita nemari yenyika. Ndo pairi kuti jira maadvantages because isusu tiri kufungidzira kuti tichapuwa, hatitombofe takapuwa. Saka vanhu vedu vanozopedzisira vakutarisa kwamaiguru vachidya. Saka vanhu vane mari kana vachikwanisa ngavabatsirewo nyika yedu nefertilizer zvichada kusvika iri, ngavabatsirewo nembeu, ngavabatsirewo nemishonga, ngavabatsirewo nezvimwe zvinhu, mafuel kune vamwe vanhu vanoita zvekurima rumaningirikini, ngavabatsirewo nemaprojects kuitira kuti tigare tichibata vanhu paground, tigare tichibata vanhu mumatowns. Mumatowns emo ngamuitwe maprojects, vanhu vachipfuya huku, vanhu vachipfuya huku, vanhu vachipfuya huku, vanhu vachiita maprojects akasiyana siyana, vanhu vachitenga vachihodha magroceries, vanhu vachiita sei mikando nezvimwe zvakasiyana siyana zvinoita kuti tigare takaichengetedza vanhu vedu, takaisa vanhu vedu padhuze, nekuti vanhu vedu havazoziya nenzara, vanhu vedu havazonyanya kutambudzika stereki, havazodzungaira stereki, nekuti vanoziva kuti utungamiriri hwedu hwakatichengetedza, utungamiriri hwedu hunesu, utungamiriri hwedu hunotida. Handiti muri kupaona. Zvino vachamisa vanoti kufinance vanenge vachifunga kuti machibato rofamba sei, vanenge vachifungidzira kuti tax force iri kuita basa paground yodini. Iko zvinezvo vanenge vachifunga futi security, vachifunga futi musangano, uku vachigadzisa maofisi, uku vachidzidza nedzimwe nyika. Saka zvimwe zvacho zvinoda kufunga. Musangoita makomiti ekukambena chete muSouth Africa kana muBotswana kana kuti muZimbabwe kana kuti UK nemari paground. Chinonzi mari, mumba mukashayiwa mari vakomana, mukadzi nemurume vanorambana, mukadzi nemurume vanorovana, mumba mukashayiwa mari vanhu vanorovana, kurambana kusemana chaiko chaiko. Saka bato mukashayiwa kudya, mukashayiwa mari mubato, mukashayiwa chinobatika mubato, vanhu vanorambana, vanhu vanotiza mubato, nekuti bato rinenge risina chinobatika. Even marari zvese equipment ndio nguva yekugadzirira ino, kwete kutarisira vachamisa chete kuti vachamisa. Imimi wacho makaitei mubato macho munoti vachamisa, muda kuitirwa kuti hamuri zvirema here, muri mapofu here? Makaitei mubato machona, makaitei mubato macho chamakaita chinoita kuti vachamisa vachona muwasungirire mudhanda kuti vachamisa vaifana kudai. Zvimwe zvinhu zvamunotarisira kuti zviende kumakotsi kunoda maloya ada mari, zvamunotarisira kuti zviningirikire zvoda mari, even kuti vanhu vatumwe kuenda kune dzimwe nyika napresident kune kuchida mari nezvakasiyana siyana. Tine dambudziko rokuti masupporters eopposition hatidi kusponza. Mashoko angu aya ndokumbira kuti musendere wese anozviti unosapota opposition, unozviti mutungamiri, even vari kuUK vari kudiaspora, muti kwanzi nababa wacho inogurei. Tine homwe here yemusangano yakasimba pane rwendo rwatiri kufamba uku, nokuti zvinhu zvese zvinoda mari, zvinoda mari, zvinoda mari zvinhu zvese. Saka now vari kunana South Africa muri kukambira tikuzviona, vari kunana UK kupi kupi, but paground pana vanhu vari kutoita basa paground muZimbabwe machemo. Ndinokutendai mazvita, muone nguva yakanaka. Ndinokutendai, ndibaba wacho inogurei, maita basa.